Tiga,
Makano iziva, mwana wake anomuda. Pano wana pashoma ndo pano vapa. Asi chata kukumbira kunemi mai. Chinangwa chenyi chokumangarira mukwasha wenyu. Titaurirei kuti ndive pano mukwasha wangu ndoda kuitirwa zvakati nezvakati. Ndo zvandamirira nokuti uyu anakuramba mhaka yemwana wake. Akuda kunzwa kuti mai makamira. Mhosva yakaparwa narizini. Akuita sei nemwana wake waanaye kuno mwana wenyu. Nechandikuda ndechekuti iye ngaachengete mwana wake. Izvozvi papa paanoti ndinowana zvidiki zvokudi. Musi uno ndopa akatouya ndicho ne akangodedzera mwana paroti. Aine 2 kg yerisi ne vanino furechingu ndozvaakadedzera izvozvo. Ipapa kuti azive kuti mwana anopenda hembe kana kuti azive kuti mwana anodi. Mukomana uyu dare rechimudza kuti mwana wawi naye uyu anoda chakati changamire vanenge vakutaura. Mwana wawo akapa mwana wokakati kunoda kubviswa zvakati. Ochibvisa zvakati risina uchitanga kutsvaga pane nyaya dzake kuti aripe vozosangana pakutengeta mwana mai nababa. Mwana ijira anoenda kuna mai, mwana ijira anoenda kuna baba. Asi mwaka yakapara kuzvarisa mwana uyu. Namuru kuda mukuwasha kuti abhadhare kuti zvavakaberekesa mwana wedu pachivanhu pano tikana waberekesa mwana wangana unoita zvakati unoita zvakati ndozvatatarisira kumukuwasha wedu kuti akakanganisa mwana wangu ane mwana wake mozopota muchichaninga kudo kudya ano iye ataura kuti kana mukamutarisa handa kupomerwa mwana wangu anomuda murombo harambwi chaninga zouya nacho ndichocho asi tiudzei chinangwa chezvamuri kuda pamusoro pokukanganisirwa mwana wenyu nokuchengeta kwamuri kuita muzukuru wenyu.
kufunga kuti dare tiite nguva yedu tipambirane nenguva ndotsava kuya kudare titikuva bati mani mumwe wamunaye mumwe naye kana kuti pamusoro mukomana mukadzi uri kumuda here amai nemwana uri kuvada here ndikapedzerika ndi amai pakazouya shoko rekutoti kune nhumbu tingatatorambana nekuda kumafambiro zvakanaka nyaya yako mukadzi hausi kumuda chawakuita kubhadharira mwana wako nokubhadhara dhimenji nokubvisa zvinofanira zvichataurwa nachangamiri kuti kana une mwana nemwana wamunhu unoita zvakati nezvakati ndozvata kana usikuda mukadzi chipari wachitya wakunangana nokubhadharira mwana wako nemhaka yawakapara kuberekesa mwana wavaridzi chete izvozvo saka dare richakuudza kuti mwana womunhu kana wamuberekesa mwana zvinomira zvakadai zvakadai Bombe, and that was somebody I had. So I could have been looking. And he
16